TV yamakateerera kudai so ndiyo Kulien TV yacho patinokupai nhau maupdates nyaya dzese dzinenge dzichiitika. Nhasi pari kupisa apa pari hoti tidangoonesana nyaya iri kuitika, nyaya iri kutenderera, mutambo uri kutsvuke ropa. Saka kana muchinge matonanda kudai so pane imwe political party inofanira kusumudzwa nenzeve kudai so, but tisati taura mazita ndoda kukuzivisai nyaya iri kuitika muzuva ranhasi. So chiri kuitika panapa ndiri kuona President Mnangagwa vari kubuda varitaura kuti today our nation commemorates the passing of the late founding president of Zimbabwe, Comrade Robert Gabriel Mugabe, a fearless liberation fighter and pan-Africanist. He devoted his life to the political and economic emancipation of our people and continent. We rededicate ourselves to his enduring legacy that Zimbabwe will never be a colony again, and that nyika inovakwa nevene vayo must remain our guiding philosophy as we pursue inclusive, democratic and prosperous development for all. May his soul rest in peace. But mashoko iwayo haana kubata vana vevhu zvakanaka, because ndakatanga kunikina nomwe munhu angondi reminder andisendera a screenshot zvikanzi enda unoona President Mnangagwa vari kubvurwa neruzhinji rweZimbabwe. Vandibvunza kuti kana wazoenda paKulien TV wakunotaura toda kuti umbobvunza vanhu veZimbabwe kuti ko Mugabe akabva sei pachigaro, akaresigna here, akadyiwa here mavhotsi avo zvavari kutaura mashoko iwayo. Saka panapa ndabva ndangouya ndikati aiwaregedza timboonesana because pari kupisa mahwani iwayo zviri kuitika zvakawanda. Honestly speaking, handidi kunyeba zvangu, ndiri kuona kuti vanhu vari kupopota, vanhu havasi kubatwa nenyaya zvakanaka. Honestly speaking, nyaya ingoripo ndeyekuti vanhu veZimbabwe havadi Mnangagwa zvamuchose, avamude ende ndikuti ndinoona kuti vana veZimbabwe vanotaura kuti sorry Gushungwe, hatina kukuteererai pamaitaura, takaita dzungu senyika, tave kuzviona manje. Ndo nyaya dzizhinji dziri kutaurika panapa nemaZimbabweans, ende zvinhu izvi hazvisi kumbotaura kumwe kune imwe nyaya, zviri kutaurwa pavari ipapo pacomment section yaPresident Mnangagwa. I know and I understand kuti vazhinji havadi kunge vachiteerera zvinenge zvichitaura maZimbabweans, vanochuza kuignore, but kweteka hatidi kuignore zvinhu zvakadai so mwari kuti Gushungwe, I will never miss you. I wish you were never the president of Zimbabwe. You turned the bread basket of Southern Africa into beggars of the world. Mumwe ari kutaura mashoko zviri kupindirana. It's like I always tell people kuti sometimes panopa kuti unomborwa nenhamo zvokuti unoona kuti ukati pasi neZANU-PF ubva kuti naMugabe wacho mumabhonzo ake imomo unongoshingodedzera kuti pasi nazvo zvese zvakadaro because vanhu vakakanganisika. Right. Mwari kubuda ari kuti the men who destroyed the whole SADC region, if not the greed of that man and ZANU-PF, today SADC countries would have opened borders for its people. But with Zimbabwe, which has nothing to offer on the table, SADC remains stuck. You know there kuti especially in Southern Africa muno nyika zhinji yange one country. Zimbabwe, Malawi, Zambia yange nyika one. Pasi tomborina zvemaborder zvese zvese yange one country. But zvinhu izvo zvazoitika vakabva vaona kuti iyi yacho yasara yacho Zimbabwe totemba the bread basket of Africa through mazita ipo nana Queen Elizabeth pipe zvikanzi iyi yazoita bread basket, bread basket, but bread basket macho zvakadhakwa meno zvazvingori so, you understand. And the reason yekuti vanhu vakawanda panapa vatange kuuya kunoataka, especially kunyanyanya pana President Mnangagwa, chiri kuti vanyanya kuataka. Ukada kutarisa kumashure kuhistory, President Mnangagwa pavakasungwa vachitori hameno zvaiita ikoko kumashure kunguva tiri kunana hondo before ikoko vakadhipotwa vakadzoserwa kunyika kuZambia, zvikanzi ngaanogara kuZambia. And then Mugabe ndokuzotera kuti tine munhu takambogara naye kujera anonzi Mnangagwa ari kupi, ndokuteerwa kwakaita ndokudzoswa kwakaita. Even now vanhu vakawanda vanogara vachipopota kuti vanhu tiri into this problem because of Mugabe and Chiwenga. Why vachiti Mugabe and Chiwenga? Mugabe ndiye akatanga adzosa munhu anga atodhipotwa aiswa kuZambia, handiti mumadheza aya makore yamba amudzosa kudaro. And Mugabe ndobva azoona kuti patatadza kuwirirana apa, murume uyu anenge asinganzwisisi, ndobva achitanga kumudza kuti ndakutomudonhedza nhasi chaiye kana mangwana chaiye ndenda mudonhedza. Tsamba inongomuka ikatoda kuti with immediate effect wadzingwa basa usipo pabasa. Ndopa akamuka akatiza. Vamwe vanotaura zvakasiyana siyana vakati aiwa Mnangagwa pakatiza muZimbabwe akatiza ari mutaire gonyeti. I don't know kuti munopindika sei mutaire gonyeti kuti unenge chirola uri momomo. I don't understand.
but statements anenge chikutaura nevanhu vakawanda, you understand. So yeah, vachitaura mataurire wayo kuti ndo maakaenda ari, vamwe vachitaura hazvinzwisisike zvinotaurwa zvipere, because unoziva kuti vanhu vatoshuwa kuti pabhodha pacho anga mbonyatsopabuda sei, kuti anzi aite seabuda munyika atiza. Because vamwe ndozoita kuti aiwa angari bhodha jamba chinchi haisi nyaya dzekunyeba, zvinhu zvakatoitika, muri kuzviona. So Chiwenga ndobva ati ayo ndauda kudzosa munhu panapa, ndoda kumudzosa. Now this is where we are, ende vanhu vazhinji vakutonzwira Chiwenga wacho tsitsi kuti koyoona wakadzosa munhu, vamwe vari kuti vachiwenga tokukumbirawo ndimakatidzosera munhu, isusu tanga tisimbori interested nekuti tinge tichiningina nemunhu wenyu. Saka itai plan pamunhu wenyu wamakadzosa, tikwanise kugara nyika yedu zvakasununguka. Right, umwe ari kubuda kuti people really fought the liberation struggle are not even in the government. Ava vaihurana nachimbwido kuchimoyo uko, vapedza voramba vana vavo futi. That guy anonzi Tonde uya akafumura zvinhu zvatisina kumbogara taudzwa muhistory yeZimbabwe. Yes, history chinoitika munhu anosefa oisa paari kuda, same as Bible chairo, akazoriprograma mascriptures angariko, but kune munhu vanhu vanozouya kuti right atodaisa Genesis chinchi zvichienda zvakadaro. That's the same thing about history. Vane zvimwe zvavanobvisa kuzoti ningi akazombomitisana nanhingi kuti vakadana nhingi muhondo, inyaya dzisina basa kwavari, hadzidi kuiswa ipapo, mukuzviona. Ndodzimwe nyaya dzinochitika, but I see a lot of Zimbabweans vamwe vari kuti rest in peace comrade, vamwe vari kuti aiwa right, anzi akasiya adyara mweya wekurambirira pachigaro, saka hapana chaakagona hake, ngaazorore muconcrete slab maakaiswa imomo, ngaarambe akanamirira imomo, asamuke. Mashoko ari kubva kune mamwe maZimbabweans vari kunyanyisa kutaura. Unoziva kuti vanhu vanokutaura zvakawanda wanda kakuti makasiya mango akumanaka pakashata. Kuona vanhu uchinzuru mabhonzo imomo uchiudzwa kunzi iwewe zvawakatosiya waita izvozvo ndikoko. Rest in peace comrade RG Mugabe. Minda yamakatipa takunzi bhadharai vatipe matitle deed, said indeed kumamisha kwatigere takubviswa nekufurufushwa makuva ehama dzedu nekuda kwemamaini avo zvamairamba kwedu kudelta Eureka mine makuva ari kungofukunurwa, no dignity at all. Zvimwe mashoko mamwe ari kubuda, zvimwe zvinhu zviri kuitika especially maChina vanofanira kuendeswa kurehab. Honestly speaking, the way yavari kudhiga nyika ineyi vachisiya zvakadaro ari mazikomba mazidreni hazvigamuchirike. Even kana marwizi vari kungoti vakangoinvada chero rwizi, vari kungopinda nezvimanhingi zvavo zvigredha, vari kungovhovhonora vachichera vachitora zvavari kuda vachienda, cause ivo vakanzwa kuti kuZimbabwe kune special stone ravanoda ivo. And then the other thing, pana mwe akatombobuda achicomplaina kuti kana dziri nyaya dzekuZimbabwe idzi dzekuti ndazonzwa munda wangu, maChina acho vari kuzoti vapedza kuti cherera minda yedu, hapana chavari kuzotipa. Muri kuzviona vari kuti hapana chavari kutipa, tiri kuzongonza anzi sempo yanga chitikava, simply means hatina mari yatanga tichiita pazvinhu, but vasiya vachera kokufushirawo ground wanga uri munda wemunhu anga achirarama. Nditi imi mauya makachera makatora zvamuri kuda, mochisiyawo mafushira kuti munhu azosara achikontinya kurima zvanga achingoita, havasi kukwanisa kuita izvozvo. Vari kungosiya vatochera vobva vatorowa pasi vosiya pakadaro. Munhu anoiona kuti mari yekuvharisa mazikomba acherwa nezvimushini zvekuti tokwanise kuafodha kana kungochehaya for one day. Even mari yanorima kana gore rese zvinotomuremera kuti ava haye kuti vauye vachirima, vauye vachivhara kuti azokwanisa kukontinya kurima. Ivo life yavo vakatora matomba avo vari kuda vobva vaenda. Saka ndo imwe nyaya inenge ichiitika kuti aiwa vakomana vanofanira kuendeswa kurehab. Ndiri kuona futi umwe ari kubuda panapa kuti Mr President, mari iri kutambiswa nachivhayo ari kuiwanepi? Nhasi atengera Prophet Hubert Angel mota dzinodarika $2 million nyika isina mishonga muzvipatara, uyezve kana iye achifamba kuenda kunze kwenyika anonzi a senior government official. Basa rake nderei mukomana uyu? Mashoko mamwe ari kubvunzwa, ende zvinhu izvozvo I understand kuti people like Nicky Mangwana, George Charamba havasvitse questions iwayo kune mukuru wenyika, but aiwa we thank goodness kuti ndosaka takaita Kulien TV yavanoona vari mumabedroom mavo, kana vapedza kutamba nemadzimai avo vanombovatanga kutoona kuti chii chiri kumboitika, hasha dzemaZimbabwe dzacho dziri papi, tinobva tangodzitutumisa tobva tangosvitsa ikoko kuti kochevhayo muri kumuisa ipapo muchimuisa pakunodii? Why muri kumuisa achinzi government official? Ende iko zvinezvi ari kunzi akasaina deal 2.5 billion neChina, yeti nyika yakasaina deal 600 million kuti iye he is benefiting more than our country. Why? Sei zvinhu zvichiitika zvakadaro?
pa 2.5 billion pacho ipapa amupo here mimi because kaya nyika yangu ndingasena zvakangofana kuti saka iye ndiye dai yangu ende ega zvake kuti nyika yese ingona katikitiki ke 2 million shoma shoma pachi umwe achisainiswa dhiri remabillions. Ndikupi kwatine takananga shuwa shuwa kupi kwatine takaningirikina vanhu havasi kufara, honestly speaking vanhu havasi kufara. Umwe ari kuti Mugabe destroyed our country, iwewe instead of building it wakabva watoiendesa kumadhaka kwekupedzisira. Ndio zvimwe zvinhu zviri kuitika. And umwe ari kuti the guy was a merciless murderer and par excellence thief, a Malawian who hoards numerous farms at the expense of real Zimbabweans. A time will come when all loot need to belong to citizens. Doing when you're I know these guys in what I know. Kana vakatotora zvinhu vakatotora kudhara. And the other thing chavandozopera vaipedzera vaita like kana makatorwa mafarms vamapedzera vamatengesa utonoinvesta somewhere else. Saka zvinhu zvokuti zvinotonetsa kugadzirika. Ponozouya uchiti ayo ndada unhu ndinonzi akatengesa panepo chatorwa munhu anenge atengawo. Ende izvozvo ukapinda muZimbabwe ukandoda kuti ndoda kunyatsoclaima ndimboona kuti makambani aMugabe ndeapi izvezvi kuti tikwanise kuti titora, unoshaya kana 1 ringe riri muzita rake. Ushati saka zvanyatsofamba sei panguva yese chii chakanyatsoitika. I understand, ndosaka chigara ndava kuti izvi zvepolitics izvi ndinotone umwe munhu wandakamboona achinzona anga ari muCI something CID CIO whatever achinzi aiputitsa maopposition supporters zvekudaro kurovera kuchkoredzera chaiko chaiko. But ukamutarisa izveso atoo munhu kuti ari kunzwisa tsitsi, akasheka, akabroka, akachoboka, hana kana send, akacheneruka, ganda harisi kutodarira mafuta. But inotarisa vana vaMugabe vacho, look at them. Kana izveso akanzi munhu iye arwara akuda kana assistant kuti abatsirwe, akanotaura kana kuna Grace kuti mama Grace ndiri kudawo chakati, haapuwe kana $1. Ndozvo zvinenge zviri. Vana vake vakatoningira iye akavigwa mune zvakanaka munhu iye ukamutarisa airwira iye the same guy anogona kutovigwa kana asina kana coffin racho, mari yacho inobva kupi? You understand? So, right, umwe ari kuda pana kuti you fast tracked the death of Gushunge Shumba by forcefully removing him from power. May he so rest in peace. Makangofanana kungoti imi muri wese yenyu ende munochigona chigame chacho chehudzvanyiriri. Mashoko ari kubva kune vamwe vanhu zvinhu izvi zviri ikoko kwavo kana mukada kunotarisa. Pakaipa. Umwe ari kuti personally I don't like this guy. I only know the bad he did for us, namely he promoted violence. We thank God you came and tried your level best to change things. Pamberi nemi president pasina Mugabe everything he stands for. Vanhu zvakati vatotanga zvikanzi marwara mese marwara, because kune unoyaka there's no way ipokuti unoblame Mugabe ubva wati Mnangagwa ari nani vana Mugabe pachi atina chatombona chiri nanapa. Vanhu vaspararira majira hakusina munhu achataura zveopposite. I understand and I believe pani paakatopinda akataura kuti freedom of speech endai muchitaura, but izvezvi hapasisina, kwakuri kungonyengedza vanhu. Ndiani achadzitaura izvezvi politics paZimbabwe? Ndiani? Zvakangotaurika vachangotanga izvezvi, ndiani anodzitaura? Zuro ndizuro mwaka aimba akasonga ake achiimba ari pamasvingo security guard akarohwa 6 months kana kuti ora achibhadhira $300 bail. Saka tarisei nyaya dzacho kwadzinenge dzakuenda nako manje 3 wire US bail kana kuti tobva tamba kutswanya 6 months urimo mukati. Handisi muri kuona. Saka chii chimwe chinhu munenge muchada kunzwa ipapo panyaya dzakadaro izvozvo. He died in a foreign country seeking medical support. So, what is so special about him? He failed the whole country's medical system, and as a president, vakunotsvaga rubatsiro paurwere hwavo kune imwe nyika uye kukundikana kwakadii ikoko. Ndo imwe nyaya ndakatombogara ndataura ndikati if you go to South Africa, Mandela akafira muSouth Africa achirapwa imomo. Zvitori nane kuti alright ini chirwere chandinacho charamba kurapika, ngati ngapachiuya special doctor anobva outside oya andishinge kundirapa chirwere ichi, wochiinvesta more and more and more. Even kune vamwe madoctors, kune vana vane passion vari kutoshingirira, vari kustudy medicine. Mobva manionerawo senyika kuti saka ichi chirwere ichi hakune rambo chistudy ichi, motora vana vevanhu voenda vanodzidzira kurapa than kuti mongosiya zvinhu zvichingoramba zvakadaro. These guys they don't even care. Ndotozvishaya kuti problem yavo ndei.
if you go kuparinyatwa zveso unonzi taisa anonzi machiyaya vari kuisa ekupenga aya, taisa swimming pool like seriously ani anofanira kunzi anga achiswimira chii kuti aende kunodii swimming pool, tennis court. Motoza pari kunzi chingoisai mushonga muzvipatara kana vakuzorwara manje havaende ipapo ende hakuna akambosangana nevana vavo vachirapwa ipapo, never ever. Ukanzwa kuti mwana wake azvara chero muroora akada kuzvara anoenda kunozvarira kure vakatosvika pa the extent yekuti even kana vada kucelebrata kutodya mari yavo cheko vakutoenda kutoti zvakadhakwa vakunodyira mari kure. Zuro ndizuro mumwe muroora wake akabuda achicelebrata life ari kuitaly kusvika pakutonyorwa muma newspaper. Saka toita sei ni zvakadaro? Pakashata. Right, umwe arikubuda kuti why don't you commemorate him by giving loans to the youths in all the districts of the country, let them draft viable business plans and fill application forms etc. I was busy assisting Namibian youths on a similar government program in Windhoek this week. We cannot continue to be a country that talks about things in vain. Look at the NRZ tourism trend. It's a mockery to professional workmanship and interior deco abilities of Zimbabwe's labor force. I wanted to laugh, but when then the Zimbabwean in me could not. Nyaya yechitima ndo imwe nyaya yacho iripo. Nyaya yechitima nyaya yechitima ndo imwe nyaya yakatotinetsa takanyanyisa kuseka zvakanyanya kuti koma ita seko pa train up chitima kaishi. It's like ivo havachanyare havana nyadzi kungotinzi mukutonzi $60 umeenda makagara pazvimasofa. Takazobvunza mwenga tiko masofa ndegore ripa amaisa kanzi vintage ameno zvazvakutaurwa musatiitira zvevintage chingoisai zvinhu chaizvo vintage kuita sei kwacho isaizvo chimanje. Don't tell us about vintage whatever zvinhu zvechinyakare it's a mockery atoseka vanhu. Vintage kuita sei isai chine ari proper mozoisa mavintage enyu kumberi. And the funny thing unoti $60 munhu anopinda ne60 munonyazoiziva muZimbabwe ndege 85 imikaimi mukutenga petrol yacho kupi. Those are the things zviri kuitika now. Umwe arikubuda kuti one day and soon we are going to demand answers from you as to what happened to our army generals. You owe us explanation, Emerson, and we also urge you to respect our supreme law, the Constitution of Zimbabwe. No to 2030 ndo imwe nyaya 2030 yakutonetsa. Nyaya 2030 ndo imwe andisi kuzoti ndo mwamusamwamba tarakanzi uyu mudhara gushunga akasiya mweya wokurambirira pachigaro. Saka izvo hakusina achada kubva pachigaro. Umwe akudedzera kuti ndoda kusvika 2030 ndichirova basa chete. 2030 ndichimhanya graft. Ndozvo kutaurwa nemumwe munhu. Ari imomo adotorova kusvika imi munotarisira kuti 20 inini zvangu sometimes ndinombozvifunga kuti takatadzei chatikunyanyotandabotso izvo zviso tazara kunyika dzese pasi rese. Nyika ipi unoenda isina muZimbabwean. Saka tosvika kunana 2030 pasina ari kumboitawo something chekuti ndafunga kuti ndirarame life yangu ndiri kuZimbabwe. 2030 kuti mbona vanhu varamba vachitiza izvo so wese agraduate aita basa rine musoro chingava chiinjiniya kana chii kungograduata nekutotenga nekutotora passport hatingati kutora kutenga mapassport atotodhura. Ndakanzwa kuti passport itangira pa $170. What's that? Chii chakadaro ichocho? It's a lot of money. Why is it iri nyanya kudhura zvakanyanya but isina maadvantages acho for the end of the day? Ukaenda pa South African border iko zvino vanosvika vangokupa 2 weeks which is 14 up to 21 days ndodzo vanongokupa. Saka iyo passport inganzi passport yadhure. Dai ichidhura unzi ukasvika papa wakunopuwa traveling visa racho iro rinenge richipuwa iroro wosvikanzi right pa traveling visa ratikukupa isusu tikungokupawo kana 2 years bukatoza kuti passport ikudhurira zviripo but vanongotoresa vanhu passport vasina kunegotiate even nenyika dzimwe dziri muzidhuze kuti iyi yedu ngaivewo special since tadhurisirawo vanhu apa vana vedu ngavaitewo zvinhu zvinenge zviri naneko but hapana chikukana any mabenefits anenge aripo. Ndozvimwe zvinhu zvinotibata mumwoyo. Right, umwe ari kuti hapana chaakaita mudhara uyu. Instead he built a system that no one can stand against. He had all the time the resources to develop the country but choose the other way. Folk of ndini ndadaro iyi
owns the country just like his predecessor. He owns Zimbabwe, and now he is transferring it into hands of Chinese people. Mawanija avakomana kwakabva zvichabuda one day tikuzvitaura ende zvinozviitika. I still remember nyaya yekushanda nana machina haina kutangira pana iye chetu. Takatombobva, if you guys still remember, pachinzi bhobhos atengese nyika kumachina, usazokanganwe, tisi takakuisa ipapo tichakubvisa futi kana muchika remember kanziweka kusika zvakatotangira kure. Saka kuti these guys vanosapota zvakanyanya. Ukatotarisa pakapetwa independence yekuchina yo vaita ma-African presidents angambori manganiko vanga vashoma. Why? Vatonyatsotora kuzoti uku kwauyu toda matombo ariko kusika mudedze musamujambe pazvinhu zvese zvikuitika, because why? We are benefiting at the end of the day. Vari kubenefita zvinhu vachivaka nyika yavo, imi michenyu kungotengesa hapana. Huraiti hatisi kuramba kana zvadaro chiitai ngapawezvi ngapasi kumarefinery kutoti redu harichabude gold muno ngariuye uya nezvimushini zvako gadzirira muno gold racho, purify uri muno, so that vana vevhu vobenefitawo pazvinhu. Mwana wevhu oyo oti right inini chikupurify muno muka vana vedu votoonawo mabasa, vapfana vedu vakutoshandawo, vosiyawo zvekunzi mutoriro madrugs. Nyaya yekuti mutoriro madrugs chinoita kuti mwana atosvika nguva yekuwana zvemadrugs anyanya kupedza nguva ari padheni akagara akakula down, nzara iri kuponda left right center. Saka munotaridza kuti anoendera sei mwana mudiki? Anopedzera angonzi wetimborwa seko neshamwari. Mukurwa seko neshamwari ndokutowana influence yekutosvika kutosvika mumadrugs. But munhu akasvika pakuti anongoti achipedza chikoro abva aita obva akutodedzwa kuma-attachment, achitobva ikoko akutodedzwa kubasa. Nguva yekuita zvemadrugs hapasina, because anenge achitokura akadai akutoita zvemabhebhi akutorora, zvatopera atobaba, life yakutokondinya kuenda mberi. But tikasvika pa the extent yekuti mwana anongokura achingosvika hana kana plan, tinenge tichiti takananga kupi? In this era nyika iri kunzi utambire kunzi mbinga in this era mbinga. What's that? Vanhu vanoselebrata munhu asangana senda chinzi mbinga. Come to South Africa right now uone kuti ndiani anodedzwa chinzi mbinga yekuita sei kwacho unombingirani? But kusaidi kwedu mbinga munhu asangana senda chinzi mbinga maromba ari kuselebrata. Hapana kana kuti ungatresa kana mari yacho kuti akaiwana kupi akaishanda kupi, unonzwa chinzi mbinga chichakadaro. Anyway, mune Zimbabwe, without wasting much of your time, ndoziva nhasi ndiri muchiki ndakachaja ndakadhiniwa. But rekedza ndingopedza ndingadayi so, kana uchingori muSouth Africa uda kuregisterwa company wavhurwa FNB business account, mamboona namba dzacho ngoflika pascreen idzo futi ndaisa. Batai owen education research anokwanisa kuregister company okuvhurira FNB business account usina work permit kana study permit. Chinongodiwa chete ipassport yako yo iri valid. Education research itori company yakatodedzwa ikadaira inotobatsira maZimbabweans panyaya idzodzo. I know and I understand kuti mune questions hobo, but aiwa kakwete garai mabata owen anokuitirai zvinhu zvacho zvobva zvatongofamba zvakadaro. Saka garai manobatsirwa naye, usavhaironzwa una bank account nemumwe munhu iwewe une passport, unless kana wakatopuswawo zvako. But chinongodiwa as long passport yako kamari kako paside kubasa robva rarowa. Zvimwe zvemubvunzo yakawanda aiwa munokwanisa futi kutobvunza motobatsirikana ipapapo. Batai owen.